beautiful where you came from and the testimony that you have carried for us here. Don't say Veronica Gore, but my new name is Favor. Okay, you have Veronica Gore, but my new name is Favor. Why the name Favor? Somebody celebrate Jesus. Why do you have a new name now? What happened to you? Zvakawanda zvikuitika muupenyu hwangu. Musi wa 6 March ndakasiya ndapa testimony nchiti I'm flying to Cape Town. Mama wangu wanga ave ne time machirwara. Then ndakapa. Okay. Some of you remember it was a Wednesday service, isn't it? You remember this girl, she's the one who came here and gave a testimony. Kuti for the first time I'm flying to Cape Town. You remember? Who remembers that one? Okay. So when you went to Cape Town with your mother, you said your mother was sick as well. Mamanga chirwara for a long time. Takazama zvese but zvanga zvisingaiti. Then ndinongwa ngari Cape Town tangatane 8 years. Achiti chero akatada kuya kumba zvanga zvisingaiti ndiye akazotengera ticket tikaenda ikoko. Okay. Tashika ikoko ndakafunga kuti ndaraskirwa kuchurch. Then ajanzi yangu akati ndikuenda promise glory. But ndava ndatosvika kune ma pamphlets angachitopiwa vanhu ndikaona pakanzi Easter conference prophet Chivasa vari kuuya. Wonderful. Okay. Of which kwakauya papa kwachona vanga vachizolonja branch rekuti vanhu vapindire ikoko paitori 10 minutes walk kuti svike papo tange kuenda kuchurch. Okay. Saka day the first day pa Easter conference pamwe ndakafara ndobva ndapfeka madayad angu bva musoro. Pakapinda papa ndakafara vakati vada kushandira mba mamwari pa Easter iyi sumukai ndobva ndasumuka kuma ashes. Saka ndiri momo papa vakati zvoni kwakanzi muso Thursday vada kuona vanhu 1-on-1 Prophet David vabvavai vakati daughter uri mwana wa papa saka uri kuvaona nemhuri yako. Then tavataenda kunoona papa ndichisvika muoffice ndandine excitement ndikati aini papa handina zvakawanda ndirikungotenda mwari onai zvave zvaita mama zvikanzi my daughter. The best is yet to come. You haven't seen anything yet. Then ndakaramba chingoshandira bamamwari nekuti pane date chiri kunoku vanga va release. Okay. So after we saw you, you came with your mother, I remember. Mm-hmm. And we prayed for all of you. And I remember a demon manifested and we were delivered. Mm-hmm. Okay. Soon after, what happened? What happened to the health of your mother and what happened to you? Mama wangu ari momuno. Vave mama wangu vandinoziva vakudhara. Then ini ndandakanyora kuti deliverance pa marriage ne business. Okay. Let's take it one by one. You said your mother is here today. Eh vauya vese na baba wangu varipo. And I remember that time your mother was so sick that she had also even lost her memory. True papa. She could not, I remember when I was speaking to her on 1-on-1, she could not remember herself, she could not comprehend. Very true. And what is her condition now? Vakagara vari kusmaila vakuda kusimuka. She is here. Okay, come, let's see you. Oh my God. Is she the one that I saw? You. Come, are you the one that I saw? Dimi. When I saw her, she was in the verge like a person who is about to die. She could not, she was not this big. Oh my God, what happened to you? And a simba shingaiti. Oh my God. Dabuita shese mufaro akawedzerwa zvakanyanya nyanya. Zvokuti ndakakuonai pandakangirikira pandakaenda ku Cape Town. Mukandina matira patakauya ku office. Fine, okay. Saka ndinofara zvakanyanya. But that was not. Ndauya nemhuri yangu tiroda kuti ndinamate mukati memba ino. Wow, where is the family? Where is papa? Where is your husband? Oh my God. Come on, let's celebrate Jesus. Baba, you now have a brand new wife. Huh? Yeah, I do not end. My name is Mai Munyuan. What happened to your wife? I'm Zizwa Shaitik. I hope your life here, give Papa. Papa is in a hope of life. Oh my God. It's true. Because the time I met them in Cape Town, she was so sick. When I prayed for her, we began to speak to her after prayer and she began to answer and I said, and she was saying, mama is now communicating well. And I said, this is the beginning of a greater things that are going to happen. My God. And not tender. Not tender.
Nokuti chero vanga vari kuno for several times vari hospital. Havana kukwanisa kumboziva one day. Oh my God. Kuti vakamboenda kuchipatara. Makatombovafunza kuti makaenda kuchipatara vari kutoti handisi. Kana mishonga yavakaona mumba izvozvi yekuchipatara. Vari kutofunduka. Vakatofunduka. Oh my God. Somebody celebrate Jesus. This is also even another peculiar condition. They were coming here, but vari kuno handina kungenda kwanisa kuvaona. But pavakaenda ku Cape Town, when I went to Cape Town for that conference in April, they came for one-on-one, and she was brought in very sick. I prayed for her that side, and we began to see some signs. Zakutanga kuitika zvinhu. Amen. Why am I talking about this? Most of you, there are certain conferences that we put. Sometimes those conferences are meant for your healing or your deliverance. Pane mumwe munhu asinga manifesti pano. But patinoenda tikati tine all night kuharare kana tine chi wasvika ikoko, God will locate you from that end. Oh, I used to hear somebody. The condition she was that side, it was terrible. Even my steps, because where the office where I was, quite quick were my steps. Vakaita nyaya kuti vavakwidze pa my steps. It was not easy. She was very sick. But as I can see here, if I was to see later ata sangana tega, I was not going to recognize you. Honestly. Imba amuchindiziva here. And picture. Oh my God. But kuti mu recognize kuti munhu ndiye wandakaona, it was not there. Oh my God. Somebody celebrate Jesus for that. Somebody celebrate Jesus for that. Okay, so after the healing of your mother, something happened again. What happened? A lot happened. Ndakabva kuno kumangoti I'm releasing grace, the my helpers ako. Indaka I had faith, but pandakaenda kept on ndingoti ndikangoindona mama wangu akadzoka vapora. Ndozvega zvandirikuda zvebusiness nichazozviona ndadzoka, but ndinozoti Mwari wangu akatondigadzirira zvakawanda. Ndichiri kunoku ndatanga kuya kunoku church 2 weeks before ndaenda ku Cape Town ndakasangana nemwe musikana muzvazve table chamu akabva ndijoina ndakabva ndasenda recruiter van 3 first 3 people ndakawana muno muchurch ndobva ndaenda pandikationa ndakati zvatopera ndozozviona ndadii ndadzoka but akabva tizvoni rambo chirecruiter vanhu uri koko mama procedures esenichakuitira ndikati it's fine ini ndakarama shungo shandangu ndiri what is that it's a business where you do where network, you sell what? In network marketing business. Okay. Zvemumba. Ipapo nchazoya pa testimony table cham. Okay. Then ndichiri koko ndibati atogara ndichitongofara munenge wangu akabati 4 months dzawagara usikuenda kubasi. Nekuti pa wife wangu ange tinewe wanga uri one. Iwo chako kudya uchitaura hembe waida kupfeka usina mari zvauda kuzora wakagara zvese ndikaitirwa. Asi ndaingogara chinda kuchechi. Then takuda kuya ndabva ndajoina Avon. Avon yaida 520 kuti account yako ite active. Bamunindobva vati mirai maiguru ndokupai mari but ndabva ndaita Easter fasting. Dei rekupedzisira kubreka yangu wangu. Ndobva zvanzi nemukadzi akandijoina kuMalawi. Ah, iwe ndanchikutsvaga. I lost your contact. Ndikati mukonditsvaga. After you were fasted. Okay. Matondi deliver pai. Alright, I'm coming to your place. Last night. Winza my paper. I'm going to pay that 520. Saka yo ndipe 120. I will pay the 400. Pandakasvika kumba munongo kati mai avachero kavakwereta chero chinje 20 rand vanoneta kwevo zvafamba sei. Ndavanangoti amen. Ndobva Evon account yangu yaita active. Vandatanga kuti order zvinhu zvangu. Then ndanda join after Sunbed. Mba munongo andi badara mari zvese ndikatengerwa makit ndo izvi saka ndakutengesa maperfume esunbed ndicha recruiter wovanenge vachida kutengesa then Avon ndo okay let's see it's a whole lot of consignment of different types of perfumes wow then ndabva ndatoti zvaita ndobva ndapiwa mari yebusiness nemini wangu zvikanzi wakunodzokera uchitengesa hembe dzako for the meantime unenge uchitengesa kuri kumba but toda kuti ugove neplace yako yaunenge uchitengesera ndikati alright ndichisvikawo kuno manager wangu ndobva tizvoni ndoda kuya kuzokona ndikati its fine ndakafunga kuti ndoda kuya kuzoona mama asvika nesaturday zvikanzi dzimwe nyaya dzisi dzatikutaura idzi dzakungowanda wanda ndandauya nenyaya yenyu manager ndikati nyaya yangu yei zvikanzi pane zvandoda kukutrena zita rako rakatoendeswa kuSA vanga vakatokumirira ufangwa kuno wakaitwa manager wetable cham saka anytime ndikuenda kuHarare for 2 days training ndotodzoka chipiwa team yangu
Then ndavandoya ku office ndavanda kona iyo maka restore zve relationship. Sorry ndakushitara baba wangu aripo but ngoti vanofanga kuzva kuti anytime mari yakuya. Wow. Oh, relationship yaka restore iwa futi. Yaka restore iripo paipa makawe nasto naka na light relationship. But ya bai restore wewa. Dera ndakazoya ku office my manje paipa dera ndikakuona first day nchitopa testimony yangu. Ndakabva ndatatato konana nemunhu wacho ndobva toti ndava ndatongoti akatudza menyasha aitofona menyasha nchivaratidza. Saka izvezvi on Friday ndikwenda kuma introduction ku family kwavo apa ini ndiri single mom for 6 years ndakatomborora ndakangoshedzerwa chete asi kwino ndakuzokumbirwa ndobva ndachata. My God. Somebody celebrate Jesus for that. Celebrate Jesus for that. My God. Saka ndudangotenda Mwari nezvozvo. Wow. So these are the documents for the table charm. Kondakaitwa manager. Okay. E personal business. Yangu ndichitengesa zvinhu zvebeauty. Okay. Which are these ones that are? Aiwa, izvinde zvimwe ndeimwe on Sunbed. Okay. Zvakatosiyana ne E3 then mari yekutengesa yekuorder yemberi kokumba. Wow. Then pandaka back office ndine 1 week tauya but ndakatokwanisa ku recruit one 4 foot. Wow. Somebody celebrate Jesus for you. Celebrate Jesus for her. So what can you say about the anointing that is flowing in this place? Ndinongoti kune vanhu vese zvavo ukauya kuno ukawana deliverance yako. You have to work for it. Nekuti once uchibuda pa door up, madimoni anenge akakumirira saka you have to wake up indonyanya kumuka 12 midnight na 3. Ndonguva dzatinobirwa ma blessings edu. Paunozomuka uchiona wapiwa mwanaka afa. Saka you have to be more prayerful uchitsanyawo zvakanyanya. Plus futi kana wakomborera usazokangana utenda Mwari, uhobva waramba uri connected to the grace. Not one not kind of a combore robot. I am a gallery time young. I shall tell you which I shall tell you. Oh my God. Can you hear that one? Because look at it. If she went after Akira and Dega, Akadota, Zangu Zaita, Akavainda, Akakangan, and Nikuda Wendig, all these other things were not coming. But the moment she stayed connected, all these other things are happening. Amen. You might be there. You are hopeless. Yes, she was. Amen. But now she has one hope of living and hope of having a big business. And secondly, the hope of having a marriage again is restored. Amen. Tineva mwezo, shumano, tineva na watatu, tineva na mwechete. Ina, nitafa ndakarorwa. Never. If you are in this place, that hope is going to be revived again. The anointing in this place is going to spread. Locate someone who should take you. Vamwa kuma 40 years, don't worry about your age. It is just a number. It is just a number. My God. Are you done with your advice? And the pizza. Wonderful. Okay. Let's pray for you. Come. Your healing, Mama, is going to be permanent. Jesus' mighty name. Permanent. More grace. Jesus' mighty name. Okay. Permanent in Jesus' name. Permanent. Jesus' mighty name. Somebody celebrate Jesus as they go.